kuima kukuta. Leo ndinenya yangu mungu ndi asasungumba chikati wangu. Mavaudi? Tava pachimombe. Pachimombe? Uyu chikumba chomukadzi wako? Mukadzi wenyu ari kupi? Aripo pana. Ndo? Vagara pa. Chimbobudai panzama. Hausipindura zvokutaura. Hanzi muri chikomba chemukadzi wangu. Kana mchiti mwanga muri chikomba cho maita sei mukadzi kuti muzi muri chikomba takadanana kumashiro maizviitirei zviita sei chikomba chakasiyana kudanana kana musingazwe shona pakuri kutadza makazomuitireiwo pakutadza kwamaita Ndiudze makadai kwenguva yakareba sei? Nyaya yakareba zvokusvika pati. Teerereka uri. Mazuva mangani? Musi umwe chete. Makararamisa? Makararama zuva rinobva mararamisa zuva rino? Adhara vakangwarisa diti? ataura semunhu mukuru zuva ribodzi makandokuda makati nokuda nguvai makuseni pamararamisa nguvai Manheru. Saka zvangotora 6 hours ito. kumakamubhadhara nemukadzi Makachajwa here. Hapana. Saka nyaya iyi ngatikurudze kuipedza nayo. Azi mai venyu ngavawe. Avanza mai. Maithema. Maithema. Emugara. Chama, itacha ndikaitacha. Maithema. Ava munovazera. Munovaziva kwavo. Ava ndiani wenyu? Kwavo. Chikomba chenyu. Makadanana nguva iyi. Makadana kwenguva yakareba sei? Last year but one. Alright. Makarara mesi kangai. Alright, makadana mesi last year but one nani? August. Matanga kurara mesi nani? September. August amnokwana kurara mesi. Adara. Ndo 1 day 6 guy. ngozana varume 2 kamune mwana naye here muri Oh. Makarara mesi kangai? Katu. Kodisi. Kafo. Nombuda here ndaro. Kasi mai ngoda urara naye. Chakonzesa kuti murare naye chii? Nini hatozivo because nini panguva yavanotanga kutaura neni ndokutanga ndavaronda saka hatoziva kuti chii.
anda kunzwa ini manzwa aya ndambonzwa taurisa iwo rati chitaurisa izvi kunzwa namambo inini baba vandinguvali asi chinoitika pandini ndechekuti ndisati ndataura navo kana kuti ndisati ndaonana navo ndinotanga ndavarota ndozopavanozotaura neni ndinenge ndisina kana simba rekuramba kana zvese zvavanenge vataura. saka izvozvi nhasi makavarota mangwana munogire Anza obvious. mari Obvious. aiwa musati aya munoona zvinhu izvi zvinoitika izvi mukuzviramba henyu kasi izvo zvinotonda mwana izvo zvato muno manozvinja adhara mazinzo here mazo zvaanoita anoita sei anorotani munorotani omunorota ivava kana mavarota vanozotanga vachiisira mameseji vanondisira mameseji kuti vatisangana kwanise kuramba sama munosangana kuti baba kumba kwerivo pai musango musango wanokuisira mameseji nawo here mameseji amusisira kufoni namba wakapuwa nani nditoziva namba pafoni namba dzaamai vamwazo no tichitaura ndidaro kuti nemadzibaba watanga tiri mushamba warushamba pamaona weakness yababa baba vanorwa nemwoyo ababa vanorwa nemwoyo kunyepe abvunze kundoprofita tinorwara nemwoyo avanondikinisa ndokutsauro avanondimutisa pamaona weakness yababa ndosaka vari kutadza kugarikika apa vari kuzarirwa sumuka voende pasaidi aramashuwa ataona mafamili avo acha iyoyo vatora advantage mwana wa sebera kusisi wakaziva weakness yemurumoyo kunyepe aumuzive kuti arikurwa nemwoyo pasi unoziva achirwa nei Gara zvakanaka. tigaizva ndingaita zvamabhoi wakaita kunyenga yakati amai vakakunyenga mai vaingokwarisa semuramba vaingokwarisavo semuramba chiramo tikachiramba mumubhailore chiramo chemabimbiri ndicho chikaichi murove mombe dzake inawo baba imimika kubira nhasi nemutsvakari kushandirai munorasa mushonga wamunawo mazozotaura ndati mutsvakachi munhu anogona kurasa mushonga waumunawo wechii avamea oti munyasotazvibaba mabvunzwa kuti munorota mabva maita zvamunoita mukabvunza kuti komannhasi mukazomurota futi munoita sei mukati obvious ndizvo ini nditoda tobatsirwawo because inini handitozvidewo hamutozvida ora besides uyu rekatibate vamwe munorota ndiani ndiyeyu chete Ko kana marara naye anozokupa ichi yakawanda sei nemumwe munhu wamakambotaurira nyarara ikamunzwa zvekutaura mukadzi benyu maraita zviko mahambenge makachajana kai ya tambenge ngani mombe ngani takumbiridzana vatanga taita ndati mombe ngani anga nditi ko iwe unogona ngoichipawo dzingani ndikati nini sele ndisina mombe nogona kupawo imwe chete chikanemuridza kuritsoka nazviti imwechete chikanemuridza kuti uripa uyu neyo kana newo wakuramba uchinyenga handi unenge wakutonakirwa ndiwo uchiramba uchizviita
ngari mukadzi womunhu zvanimizwa waramba uchinakirwa saka unongoda kubata mombe imwe chetese iwe wakazviita several times iwe takafuwa kamwe chete mombe yako tuta kamwe chete tutoverenga zuva nokuti hazviti pazuva iroro wakaita kangani dai taiverenga pakuti aita kangani pazuva iroro taimutorera danga rese yafungewo ende anobhatira fo murume ndafarira maona tafara andotenda agutsikana enda usaina chama taura izvi baba vanokurudzira amai avo kuti kuzopa mhanza vovateerera kuenda fumuke vaite sei ndoti zvifumuke aiwa muprofite mumbo vati vaite sei vanokurudzira chekuzipa mhanza vari kuvarota vovatendera chitoenda aiwa aine banzi garapa murume kana wasvika kwachimombeka wototi mambo